play together. Are we together, church? Amen. All right. Last P, I know to plan together. But no kwara. Rongai pamwechete. Sungai chinuana. Taurana kuti takudai. There has to be communication concerning our businesses, our projects, our whatever. Plan together. Ndai auditiwa musuno akaandika ziva akabva kuti you have to explain. Musi wandaenda ukaroida ndakanga maheti emudududu ndatakura 1 saka ndakaona kuti beta nditotenga imwe. It's okay. Yatopera. Kozokati zvine basa rei izvo kana zvine basa rei. Ko kana wakatengerwa neumwe. Yatotanga. Munhu autogara achifungidzira kuti chinhu chakatengwa neumwe. Saka tiritupa munhu. Nekuti hauna kungotsanangura. Plan together. Kana muchitenga tunhu twacho ngatutengwe matsanangura. Shamari akakadhamba ndakunotenga kamwe. Akakadai ndakunotenga kamwe. Kane kamwe kandaona kakanaka ndakunotenga. Plan together. Ndataura zvinhu zvidiki. Kusanganisira zvinhu zvikuru. Munongozokaruka mauya nemota. Ungozokaruka watenga ndege. Plan together. Zvimwe zvinhu zvakauraya mamereji vakafa nevapenyu nhasi ndezveumbipitoka. Izvozvo mukatarisa wardrobe yakuseri kwayo munoziva kuti ine sticker here wardrobe yayo. Handizvo maisa fitted. Pane iya isiri fitted. Ine sticker kuseri nezita. Akazviitira kuti hama dzake dzigonawo ndeyake. Zvino munosvikepi? Zvinhu zvakadaro ngazvibve pakati pedu. Let us plan together. Are we together, church? Amen. Right, ndipedze ndakandaisoka na. Muupenyu takakomberedzwa nemiedzo mizhinji yakaita se conflict resolution. In systemic counseling we say vana vaburana. Azokutoti ari kuti I want out. Uyo ari kuti izvo chero zvazvaita. I don't care. Musaudzirana ma-solutions ema-conflicts enyu. Nekuti blame inozodzoka ichinzi ndiwo wakatifurira. Vanhu vakambodanana vanogona kudanana futi. Saka vanhu tu garai pasi murangane kuwirirana. Nzira yacho yekumaneja nyaya ndeiyi. It's better to win a relationship than to win an argument. Amen. Unozoti mukaona makuitisana naro, be prepared to lose the argument and win the relationship. Ndofunza kuti mapanzo yopa. Mozi ukawina. Wakunda pamashoko asaona kukunda pa decisions. Wandikurira nhasi but we will fight another day. Paakanyarara paiwo wakafunga tanzwisisa. But adzokera kudrawing board to re-strategize, to count. Saka best way to manage my conflicts. Iwewe, amongo tulonzi mukadzi kuti murume, be prepared to lose that agreement. Kuti okay, ngatite izvozvo. Chero uchitoziva baba zindonga kuti panapa chatawirirana namai ako tiri kunonyura. Ende unotori neshuwa endai munonyura muri murelationships. Mugokudamo mese muri murelationship. Pane kuti ubve waramba uchiti ndine mapoints nema-facts chinhu chachibudi iwo vachiti chinoita nekuti wakangonzwa nezvacho. Shuwa uchahwina argument wobva waita chauri kufunga. Mosiya chavari kuda, she will find a way to prove you kuti chawafunga hachiiti. Saka conflict will continue. Amen. Saka toita sei? Let us sit down
as we plan together, let us learn to manage our conflicts nicely. Miono yedu ikasiyana, dzidzawo kumboisa wako paside umboita umwe kuti muwine relationship. Tikadaro kamusha kanofadza neguta rewamai, kwese kunonaka, rudo kumusha. Tikadaro tapedza basa. Iyi summary inogona kutambanudzwa tikabudisa matopiki 5 mukanyaya yakandasamaraiza. Tichibata chimwe nechimwe, tobata communication iri yega, ndoda kupedzesera nefinance. Kana kuine chinhu chinoshungurudzana vanhu mudzimba, izita remari. Mari dzine mazita kunyanya iri shoma. Inenge ine mazita, inenge yakafanana nemvura. Inonzi ndeyesadza ndeyekugeza. Iwo tora mvura yekugeza ubikisa sadza. Mari yangu yanga yakaenda kuti yakutonzi yani yangu. Woione yako. Saka enda kutsvaga yani yangu. Ende rwiyo rukatanga kuimbwa, harumbofi rwasvika pakorasi, runongoramba rwakadai, runoramba rwakakwirira. Proper way to manage our finances. Kumba kwedu kune nharo dzeko kuti mari inenge inani. Iniwo ndakakurawo zvemari izvi zviri kure neni. Zvandakatowanawo mukadzi ndakati ndaona munhu anenge anayo. Saka kuti ingani ndiye anoita sei? Because kwedu mari shoma hatizivi. Saka iye pandinomusundidzira kuti ndo yese ipei yacho ndo yese ona yakudzoswa imbondibatira. Aiwa ibate kusvika yasiwa. Saka vana vedu havatombobiwa. Vakangoionawo iri papapo ndo mari yepano, haina private, imari yepublic. Kana taronga kuti tiite zvataita tikaita tikapedza, kana yasarapo inoramba iri papi? Iri ipapo. Nekuti mukangotanga game yekuivika, zvino nechigwere cheshuga yakatanga kuzokanga mukwairi muomwe. Vari kuwacha iyi mari ineipi? Handina mari yakadaro. Muri kuiziva mari? Handisi kuiziva, handichatombozivi hangama dzacho. Muomwe mese zvikasiwa imomo zvinosara mupi? Imomo. If you fail to understand kuti mwangu ane condition, you fight for nothing. Saka let us learn to plan together, pray together, and play together. In finances, let us sit down and budget together. Kungobvisa noise iyoyo ine suspicion zvinounza peace mumhuri dzedu, tigove nemufaro. Ndisati ndagara pasi, mai havamboshayi zvekutaura. Vari kuramba. Vangu vavabvira kuramba. Hanzi izvo vana mofa vakawanda kunozonzi ndiri kutonga saka rikandingo nyarara vevarozvi veveremusivi. Saka ini regai ndigumire pano. Chimwe chikamu chatoda kwenda mapepa angu mazuva awanda. Mapepa akaipa. Iyi presentation yaindaita ndeyekuparura discussion. Tichapiwa mapepa for first management. We put our ndoti questionnaire kana kuti object lesson on paper. Given a situation like this, how can we help each other? On your situation, immediately we discuss. Kusvika patenge takugudzikana kuti idzi dzakafanana ngatidzisei, dzakafanana ngatidzisei uku. Rimwe gore ndakutoti mugadzire kufunga. Ndakaona imwe couple vaida kuroorana, mukomana nemusikana ndo vauya kumba. Elda ndinokumbira kuti cancel. Ndati fine, ndinouya. Tosangana kupi pakati. Vandaenda nemapepa angu. Ndine mibvunzo yandaivabvunza. Patakapedza counseling, ndakavaudza kuti imimi you are not compatible. Advice yangu ramba nayo muchiri mukomana nemusikana, because zvamaita disagree on zvakawanda kupfuura zvinhu zvamawirirana. Vakaramba kuteera advice iyoyo, vakangoita mwana wande vakaramba.
ende zvii zvaikonzera mukomana angaudza musikana wake kuti shamwari ini ndine mwana mune imwe mereji uyezve ndine hanzvadzi dzangu dzandochengeta baba namai vakafa vakandisira vana saka ndine mudungwe patiye angaona mukomana ticha akati uyu ndomunda akadaro patiye mukadzi anga achibva kumhuri iye ndiye mwana kumba kwavo ndiye dangwe ndiye gotwe saka hadi vanhu kumba kwake nemupe ana kutozvijaira zvokugara nevanhu saka takaitana kugadzira kweseni yaredu ndobva tasvika ipapo murume ari kutoti inini ndakakurira mumhuri yakakura ndiri kuda vana 4 mukadzi ari kuti ndiri kuda 1 nekuti yei 1 zvejenda ndabasa nazvo apa mupa cross vanangu muchaita sei apa aiwa anozonzwisisa but aiwa tinozoona ndikati apa mupa cross apa ende shuwa vakatadza kupa cross vakangoita mwana 1 ndobva mukadzi ati zvakwana murume akati hatichitaura iti 3 chete tondiuraire yatohondo gare kana zvakadaro zvakuita kumba kwedu ndobva atoenda izvozvi ane mwana wake 1 murume uya ane umwe akauyawo uyu ane mufaro anodawo vanhu anoda vana saka ruda vake zviri kuwirirana zvakaipei but mibvunzo yose nenyaya idzodzo dei dzakatauriranwa from the onset tenge tisina kuita matambudziko ematara akawanda zvino isusu manje palevhel dzatayo pana hatisisiri ka boys and girls tatokuseri kuno I do akatoitika tine nyaya dziri pending ngadzigarirwe pasi dzitaurwe panyaya yemuri kuti kudii ko panyaya yemuri kuti kudii inini zvandizvidi rukisheni uru handirwude ndinoda kwakati munhu uyu handimude pano ndinoda kwakati uyu mati makadzidza mese pakudii kudzidza kwenyu kwacho kwakasvika papi ndinoda kunzwisisa tsananguro dzose dzoshungurudza kusvika maona kuti aite manzo zvinotaura amen saka unogona kutozviona shuwa zvakanaka kuti waudzi munoziva here kuti ndakadza naye tiri maroommates maclassmates zvikazodii imakubva mataura dzekuchikoro mubva mautona makutoseka masekero wakuita manje ndei kuchikoro ini ndena hamuseki vanenge vakurangarira nyaya dzavo she's an intruder wotona munhu fesi yatoita sei kwatone makore wakuda kutonayo uchenjeri mabhanana mahwani wedhansa atotanga nezvinhu zvidiki zvakadaro saka iwe kana uchida kungozvavhoida unenge watogona itoziva kuti idzi ngadzisiwe idzi tozitaura makadii totopfuudzana achatauri nesu mazuva ano ane mukadzi wake vanorespect vanotoziva kuti pane boundary rakaitwa sei rakatarwa kana tadaro we can live long and enjoy life regadi kumire pano MC ndichida kutoti musati mandafasa panyaya yemari yamamutataura ndachiona kunge stage yamatsanangura iri nechepamberi mbichana okay kuna umwe achiri pamasure mbichana pekutoti umwe kurutivi rwechikadzi kana aine mari haisi yemunhu okay ndeyake alright inozove yedu ndo yemurume okay saka mamuchiti ndaona mapatsanangura so light kutange takapfuura mamwe mastage waya okay unless kana tazonyatsowirana kuti tapapfuura
tochizoenda iri kuti anochengeta mari nekudii nditofunga kuti kune kwatoka. Alright. Manzwa poende vari kuunza kumusha. Ichokwadi anditi munoziva kuti takaroorana uyo achishanda kuEconet uyo ari kuZB. Umwe neumwe ane peyani yake tinotori nemabhengi akaunti akaita sei akasiyana. Nyaya iyoyo musairega yakadaro, inoda kugarirwa pasi. Apa topaita sei? Nzira isuggestion dzandakaona dzinobetsera, dzakatibetsera isusu. Hatina kutangira pamari yacho, takatangira pavabereki. Handimozva kuti mari idzi dzanzi dziri kuchengeta vabereki. Takatangira pavabereki, taka exchange responsibility. I will take care of ambuya vangu, she will take care of my mother. Kana ambuya vane chavari kuda vanoona ini, kana mai vangu vane chavari kuda vanoona muroora wavo, which means kana uyo anga achipavhura achipa mai vake pei yese, inini ndaakuziva kuti ndine mukadzi namai, saka zvichandimanikidza kuti shamwari yandiri kuda kupa mai ishoma kondipoka. Kana pakutoita discussion, it means hatichitobatanai panapa togadzira wirirano kuti indei dzotumidzwa mazita ebasa radzo dziri dzedu, kuti iyi ichaita nezvekicheni newelfare yavanhu, asi iyi ichaita kumaprojects. Dzikave nemazita hatina stress. Ko makadhi acho achagara nani? Wiriranai futi kuti iri kadhi ndore zvakati, rinogara kwakati, rina nhingi, kwese kwariri kuenda ndianenge anaro. Hapana anozofungira mumwe kutiko izvozvo apa mai vake yese. Aiwazvo, handiti ndevangu musuno ambuya vakafona zvikanzi vamavezere kana mouya kuno vangauya kuchitungwiza kwamaiguru, mundivigire imi chinonzi chichecha vakanga mauti yogati chonzi chii zviya zvinotengwa musitoro zvatanichidza pano izvi zvakatengwa napanashe kunzi yogati, unzi mudze vandivigire yogati. Zviri kuudzwa mukwasha kuti kudwa chinyi yogati. Ini ndo vandati eho pandiri kuuya musi weSaturday manheru ndichikuonai ndinouya nayo. Now mota ndobva yafira ukarori, inini handichakwanisi. Kwakuchifonera mai, shamwari nditengerewo yogati, unondipirani? Pavakasvika havana kumboti mazvona ndini ndakatozopindira kukutengerai. Mukwasha wenyu hakuoniuya ati hanzi namusiyamba zvinhu zvenyizvi. Vaitavo asi kuti uyai wanepi mari yekutenga, takabvirana. By so doing munodzinga bongozozo rakakura ranga risiri necessary. Nekuti tunutu ani makanzwa Solomon achiti tibatirewo makava madiki muriwo rwake anopedza mwinda yemizambiringa. Unozoti parakaita research yevhesi yaelba makava haadyi mazambiringa kana, but what they do, makava anovanda mumimvuri yemizambiringa. Saka panguva yekuzorora paya anonokweshera kumadziro, achikwesha pamuti paya, achikwesha nhata dzenzi dzichiruma dziya. Saka pakusheka muti uchiudai unodonedza mamwe. But mazambiringa haadyiwi nemakava. Ndizvo zvakaitawo mumereji. Mune tumakava tudiki twakaita seitotu tokungotumidza mari mazita. Zvinoita sekunge hapana kana kanyaya, but pamberapo muchaona competition yakusumuka. Kuti yaita chakati, uyaita chakati, uyaita chakati, uyaita chakati. Nharo dzakutomuka, haanzwisisi, akaoma musoro, kana zvakadaro ndakuzvisiya. But mukazonoenda kudare manje makunotongwa namarriage officer. Akakubvunza kuti izvo, what is the source of your conflict? Iya muchataure mari kuti akaoma musoro, haanzwisisi, haappreciate zvandinoita. Makuudzwa zvimwewo haisiyo nyaya iri kutaurwa. But kanyaya kacho kakangotangirawo pa $2.50 yaasina kunzwisa kuti yakafamba sei. Thank you.
Zote kudine lesson vakuna mfundisi. Hanzi kuvhurira kuti tizonyatsotaura after taguta. Saka ndine mufaro kukuzivisa kuti chikafu chaita. Asi unoenda mberi kwete madzimai unoenda mberi vane choto chavarume chavagadzira kune vanoda chikafu chevarume unoona munoenda mberi vane tumabhauro twavo twawachakugadzirisira iko zvino tichatanga nemavegetarians kana aripo vasingadyi nyama tinavo vanogeni pake hatina hatingoere shumba zviri palogeni pati zvavagarwe zvazvo saka ndichakumbira kuti zvinokumbidzi murumboonekera mutange kutungamira nawo mabhandi namai mabhandi vacheza vakateera kamaicheza vamagumo vashua vachambira